Ndichida kutenda muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa chienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya nekuramba muchisupporta maprograms atinoita misi nenguva. Ndichida kutenda nekuda kwekumira kwamunoita nesu, kwete kuti munazo asi mukuoma kwazvo. Munowanikwa muri munotambanudza maoko enyu, munowanikwa muri enda an extra mile kuti munge muri munobatsirawo vamwe. Deno Mwari wekudenga vanzwa minamato yangu, vakomborera umwe neumwe ane chaakamboita chaakamboisa paSaint TV, pabasa reSaint TV. Kune umwe neumwe akawanikwa ari anotambanudza ruoko rwake kuti umwe upenyu hweumwe kana kuti hwevamwe hunge huri hunotirerukei. May the good Lord bless you. So nhasi ndauya kuzombopai update zvakawanda zvinenge zvichiitika paSaint TV, zvakawanda zvinenge zvichiitikira hama dzedu dzatinenge takambobatsira nedzatinenge tichiri kubatsira. So nhasi ndadzoka nenyaya yevanasikana vedu 2. Vanasikana vedu ava Shalom naSharmaine Taruvinga. Shalom zvaizvezvi ave ne14 years, Charmaine ave kusvitsawo 10 years. Tinoda kutenda Mwari nekuti vana ava vari kukura vari murudo rwaMwari, Mwari achingoramba achingovarangarira. Sichekutanga tinoda kutenda Dr. Gambiza, Mai Gambiza, vakati vaona patakatanga kuposta vana ava tichiratidza kuti vana ava vakafirwa nevabereki vavo vese vari vaviri, baba namai. Zvadaro kurutiviwo rwababa vakabva vashayiwa notarira kana kuti anochengeta hama dzikabva dzavasiya dzakadaro, vakadaro vakazochengetwa namainini vavo vari kuBotswana, vakazokundikanawo vana vakadzoka vakazotanga kugara vega, vakatanga kuchengetwa nevavakidzani zvikuru sei nagogo vanonzi Gogo Good vari kuManyame Park kunzvimbo yechitungwiza. Takazivisa nyaya yevana ava yese iripo paFacebook page nepaYouTube channel yedu yakanzi Saint TV. Vana ava kusvika vazogarawo vapiwa mascholarships kune inonzi Destiny Achievers group of schools yakanga iri kuGlenlone panguva yacho. Vachizoenda kunogara kuboarding school vachidzidzawo ikoko. Tikafara kwazvo nekuda kwekuti sevana vakanga vasina aivatarira vakanga vane security. Vana vasikana ava vaviri vakanga vavewo nepavanogara tisina dambudziko rekufunga kuti vachadyei. Zvese zvakanga zvichiitwa naDr. Gambiza. May the good Lord bless you mai, nokuda kwerudo rwenyu rwamakaratidza kuvana ava, pamwe chetewo nedzimwe hama dzakasiyana siyana dzakanga dzichitevera dzichibetsera vana ava kusvika pari nhasi. Vamwe vakanga vachitenga taki, vamwe vakanga vachitenga chikafu, vamwe vachibhadhara marentals kumba kwavo zvakare, sepakuti pamaholidays pega pega vana vaipota vachidzokera kumba zvichifamba zvakanaka zvakadaro. Ndosaka makanga maona kuti kunyange nesuwo takanga singachanyanyotaura nezvazvo nekuti takanga tichiziva kuti vana vakanga vari panzvimbo yakanaka vachichengetedzeka. Asi pari zvino taita dambudziko rekuti vakambova panzvimbo yechikoro, basawo ravo harisi kufamba zvakanaka. Kuchikoro kwavakanga vachipinda pari zvino kunzwa kuti chakavhara, saka zvakazokosakisawo kuti vana vange vari vanodzoka tichitangidza zvakare kuti tinge tiri tinobatsira vana ava. Tichitangidza zvakare kuti tinge tiri tinodzoka pano tichitsvagira vana vasikana ava rubatsiro. Kutaura kuno vana ava vari kuchitungwiza nzvimbo yeManyame vave kugara vega zvakare sezvavakanga vachingoita vachibatsirwa naGogo Good vanova shamwari kana Sawira akambowirira nambuya mai vamai vavo. Ndofunga nyaya yachona yese munoiziva kuti vanovabatsirawo sei.
vachiendawo an extra mile kuti vange vari vanobatsira vana ava. Saka ndadzoka zvakare kwamuri kutsvagawo rubatsiro kana kune chinhu chinondishungurudza kugara pasi. Ndofunga mazviona kwenguva yakareba ndane nguva ndisiri kudzoka kuzokumbira nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana. Vamwe pavanondoona ndichikumbira vanofunga kuti ndiri kuzvikumbirira inini kana kuti ankova vekunetsa. Kwete, mukada kutarisa kuti pese patinouya tichikumbira mukatipa zvamune matipa tinotozoita zvakare mavidheos ekuratidza kuti zvamatipa zviya tasvitsa kune vatakanga tichikumbirira. Ndofunga of recent makaona tichiita story yaPastor Norman yatichiri kungoita nekuti pari zvino vari muno muHarare takapesa tatora zvamakanga matipa tikanosvitsa mavidheos achona aripo ese kureva kuti zvoni whatever zvamuchatiitira hamusi kuitira Uncle Saint but muri kundiitira in the sense yekuti ivavo vana vakabatsirwa neniwo ndabatsirwa neniwo ndafara upenyu hwangu hunoreruka. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Saka ndadzoka zvakare vana ava vakudawo marentals, vakudawo chikafu vari kumba kwavo, vari kuda zvese zviri kushandiswa nevana vedu upenyu hwavo kuti hunge huri unoendera mberi zvichidaro. Ndakutokumbirawo kune vanokwanisa kubatsira. Ngatibatsireiwo vana ava kuti upenyu hwavo hunge huri unoreruka. Kune vese vangada kunge tiri tinobetserana nemhuri iyi nevana ava. Vana ava ndevedu. Vana ava ndo vatungamiriri vamangwana, ndivo vana chiremba, ndo vana maengineers, ndo mapoliticians amangwana. So kune vese vangada kubatsira vana ava, namba ndo dziri pascreen. Tinogona kukurukura ipapo toona nzira yatingabatsira nayo. Vangada kuvatengera chikafu, vangada kuvatengerawo zvinodziya muchando muno, vangada kuita anything, kana dzimwewo pfungwa dzamungada kutipa dzekuti tingabatsirane sei kuti upenyu hwevana ava hunge huri hunoreruka. Makasununguka kunge tiri tinobatana panhamba apo tokurukura towanawo nzira yekuti tinge tiri tinobatsira vana ava. Ndinoizva kuti vamwe vedu vazhinji hatisi kubatsira nokuti nekuda kwekuti hatikwanise kubetsera, but dzimwe dzenguva tinongozviona sezvinhu zvepaindaneti, sezvinhu zvisina basa. Zvinhu zvandangoonawo paFacebook, paYouTube, paInstagram hazvina basa. But rega ndikudze hama yangu kuti dambudziko kana rawinga mumwe wedu, dambudziko kana rawinga vana vakaita vakangofanana nevana vangu, vakafanana nevana vako, idambudziko ratinofanira kutakurirana, idambudziko ratinofanira kunzwawo muhana dzedu dzichirova kuti aiwa apa pachade God bless you, apa pachade kungotaura badzi nekutaipa ndiri mumba mangu ndakatobata kapu yetii kana kuti ndiri kutoita zvandiri kuita. But zvinoda kuti utorowo an extra mile, go off your way kuti unge uri unobatsirawo vana ava. Chandinotenda ndechekuti Bhaibheri rinotaura kuzvoni achengeta nherera, achengeta chirikadzi. Bhaibheri rinotaura kuti zvoni kwanzi munhu iyeye anotoita kuda kwaMwari, munhu iyeye anenge atobata kunyangwe nepamwoyo waMwari. Kana uchida kubata kuzvungudza mwoyo waMwari, ngatinge tiri tinobetsera nekuchengeta chirikadzi nenherera. Edzinoi dzimwe nherera dzakasiyiwa, hadzina kusiyiwa kuti dzinge dzinotambura, asi ionewo sepoint yekuropafadzwa kwako iwewe, uonawo sepoint of conduct yekuti Mwari vanogona kunge vari vanoda kukuropafadza kuburikidza nevana ivava. Kune vese vachabatsira, Mwari wekudenga vakuropafadzei. Pane zvese zvamuchabvisa, Mwari vakudzoreredzei zvapetwa. Mwari ngaakuitirei nyasha pane zvese zvamuri kushuwa muupenyu hwenyu. Kune vachabetsera, Mwari wekudenga ngavazadzise zvishuwo zvemwoyo yenyu. Ndozvandati ndiwezokupaiwo maupdates. Ndichapotawo zvakare ndichidzokera kune vese vatakambobatsira tichiona kuti upenyu hwavo huri kuita sei. Tibatei panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint, only Zim Uncle for now. Much love and God bless.